but I see busy putting. It's not busy there. It's not come on one. Yeah, no, no, it's busy there. Na ingwe iko ku Africa iko. Ingwe iko ku Africa. Yes can guys. Ingwe iko imwe ku Africa ingwe ayi na imi. Onar ku Africa ingwe ayi. Muri say guys, muri say. Tutungwa nikutendera kwa tisikutendera panjumbo wale. Hey guys, thank you Julie, thank you. Then mtu kutendera panjumbo wana 5 tukuna machunguri pa 5. Kapa level 3. Ndoro bana pakika. Murumu ine murungu yo. Ngoda ndo nirowa ni mwana uno mebunda ndapinda mu UK. Ngoda kundiduma ni mota hanyari. As Sophia in London, yes, you may be in London. Tiringuva inaema niko Africa. Ai kusta akshanda ningwadza kuno zvaskana komurise ikwaskana. Hanzi muripi. Tiri ku airport kwandikona ngati ngotendera pachimbo wana start chitodzika. Murise iko guys. Aiwa, sister right. Hanzi welcome back home. Thank you Chari. Kwakazodiko na Chari mningi wangu. Mningi wangu uyu. Makazodiko. Guys ndazvisimeli makuti guys, great pressure you guys. Inizive kuti ndalenda. Ndalenda. Muriseko guys yawa ndafamba zvakanaka da kutenda Mwari guys. Da kutenda Mwari because ndafamba zvakanaka, no hiccup nothing. Zviri bo zvekuti kufamba chaiko kwakanaka chaiko kufamba zvakanakisa. Tafamba zvakanaka ndikatouya takazara madiaries. Chimve chinozi madiaries ine nharo takazara. Muchaona makomenti chino wawe takazara. Kuti zvekutamba kwai ndikutoti muri muzima itinyebera nainajo takutera iyo ndiani uya kuda kutuma mainajo handi kunonzvura rasao here varoi zvene vasikana norasao kavaroi uchivaudza zvikunyepa kuti vasare vakabata domboso zvavaita ipa pavaroi vabata domboso kana wanga kanditeya so panga kanditeya hanzi wait for me we Chari tokumirira kupi fanira mukoma Gordon. Hey guys, unikuchisa izvi muro yasara kangobata chiti handa kamirira pano inalete zenero bvana mugwina kandita dolenda isi. Handi muri kuona ndo zvinoitwa guys. Kwa maiti nyembera muiti Charity muro yanorasiswa map. Usaudze muro location. Usafokaudza muro location. Usafokaudza muro location guys. Don't ever tell muro location yako. Thank you George Murukas, but George muzati George muno kugwera iri womboyi wangu cheye kumarai but amene kuti akabhadhara ticket nawe George ende ukasaenda kutsamwira shuwa muno wokumba naye panofa kwanika 054 yegweru chimbotaura nyaya dzekwatoyo kunyaya dzekwa miyambo worega kuuya chokwadati ndimiriri gwenani shuwa muno 054 unofa kumira nemwe wako you must stand with your sister ticket dzakwa kwidza 200 pounds womira na sisi wako nai chiko na George kwa makati muri munazanzi muchinda kuzo kupi kweyo guys kupi ndakadokura zvangu chimwe chibasi changu chaibva ku Rustenburg kuchaenda kuJobe kwani ndandisingandine motikari because ndaida kusakana ngoti kune vanhu musandiperekedze pane kabasi kaivepo kema postori Masimba kemapostori Masimba kabasi kaivepo so kavaenda kumuniki uyu kwawo saka ndomba ndakangopindawo zvo ndikaenda nawo ndakatakura luggage yangu kati ndiri kuda munenjwa ndichamboenda kusimba imi demakabata pandakati munenjwa muzanzi demakabata ipapo pandakati ndiri muna munenjwa ndikasati ndiri muna muzanzi demakabata ipapo demakakurumidza manje ndakaona pana munhu akapabata ipapo pana munhu akabata midzi dzachona and amiti Gertrude iwe zvakaoma vasikana vari kuAfrica vedu vemosara zvakanaka kuAfrica uko mutambe mushe mazva mutambe mushe kuAfrica isitave kuno guys izvo zvinoda kuti manje so pando ndatogeza ndatotanga kutaura chirungu mazva nenda kutanga kutaura chirungu ndakunoko zvechishona chona chenye chimombomira kundibvunza zvishona noti ndaona masecurity chaiwo guys masecurity varungu kuno saka vane vaida ngotakwanawo nechirungu
Messi Mashani say how are you? Thank you my sister. Thank you. Saka kutanga ndenda kutaura chirungu guys. Please you must address me in English. Yes, when we talk in English because I have to practice. Practice makes perfect, you see. Because me, I'm now staying here. I belong to the UK family, yeah? So people in Africa, please. Tambe mushi. Kwa musema bara era ve UK. Kwa ita say ve UK. Nicolette Makutu, thank you sister. Thank you, Yanga. So guys, if I literally say I undershika, don't forget mafuta angu. We mafuta mose chipa mado uya. Ndaidofunga ati zvinonetsa zvinhu zvazvipa. Hapambonetsa apa. Amashua. Ndadonya zvokupinda nawo mafuta ini. Zvakanakisa. Ndakatoti it's a risk that I'm willing to take. Ndanzemisa ndikati ndinoda kutora risk. Indiro ma risk guys. Ndikati kana ndahopani wonda pani wasindambomnanzva. Hamene ikoko. Ndotopinda nawo. Handanyatso kuzudubura masibheki. Ndikati kana. Chatoiswa kapa kuti panoskanwa pagedha pakapa vanhu vese vangwa vanyuwa mafirst time kama zose tanzimira paside up kana mabhege manoskaniwa kwaizvi zvakazara ndikati mafuta angu eeczema akazara imandavigira vanhu vangu let's go hesikanse kuri courage muri sei kwa musakangana namabhini kana kasana mabhini ndiko ndakafambira ku UK guys kumabhini zvendo kototanga kutoti kwakona here kwenyu padhusi mai mabhini zvikunora zvinhu kuya unonongera matayari zangu tinoda kunongera matayari zangu tindadi manhu veku UK I hope makaunganidza nhumbi I hope nhumbi makaunganidza masitye makaunganidza guys tobva tatsvaga nemari kuti titenge mabhegi tinopa vamwe kuAfrica vasina ngaitende ikoko kumabhini toenda mabhini takutonangako guys gaitimbonodla maapp ekubhini uko kunoraswa kana mota kanzasi makaenda nabamnini aiwa bamnini wakasara zvedu wakasara nemikoko thank you Kudzi regai timbonanga kumabhini guys timbonati zvakamira sei kondati ndichakupai maepisodes zvemaseries kubva gwendo kwangu chaigo murodhi ndichakudza ako unonakigwa kamune vanhu unoona zvakawanda inde ndichingorekodha ndinyerere ndichingorekodha ndakanyarira guys ndine nyaya ndine nyaya dzekuti ndichanyatsa kukupai maseries 1 2 3 zvichinda zvezvekuudzwa second hand information neteam UK ndapa ground guys ndinichakupai first hand information ndichikutaridza evidence proof kuti paya pakanzi apa ndavepo ichi chakamira so takumboenda kumabhini guys pondodla maapp app yemahara ngareki kaitinde kumabhini tinoona kwanza aiwa hembe ndiri kukuvigirai hembe ndiri kukuvigirai ndauya kuno kuti ndikakuvigira madhayaris hembe shuwa handimodzida hanzi morisai mukomagodhoni kwaile team South Africa more chimbotanga maisa malavhu tione vanhu vari kuda hembe isai malavhu vakamirira kuvigirwa hembe dzediaspora kuno kuti muri vangani ndifamba ndichikorekta muri vangani vari kuda hembe vekunoku muri vangani vekuAfrica uko muri vangani isai malavhu mahatsi isai mahatsi tione kuti muri vangani vanoda hembe vakawanda wena vakawanda tenga mabhegi 4 ewenda nawo mabhegi ekuenda nawo hembe ekubhadhara pa chatotenga todaro vakawandisa zvino tokuwana kuti munotatsvagadza dhikana ndowe chakudza mutsvaga dhere nyewe tosangana muchishara hembe muchisheyana hembe ndauya nadzo muchisheyana motsvaga BMK ndeipi motsvaga guys central location ka toita live achiona kuti hembe dzavatipa dzeshuwa muri kutora mupfeke kwete kuti mutengese anomaona dzimwe dzichindisawo kune vasina hanimazviona zvichifamba zvakadaro hembe vari kudzida aiwa ndikukuvigirai nemagaba ebhinzi ndiri kuya nawo kwai kune bhinzi dzakarashwa uko saka ndiri kuda tombonotora saka ndiri kuya nadzo kwaratidzai vanhu motorways kwai timbomira kwai tichazokutaridza kana tasvika ndamboona rodhi yandainzi handidrive handiselinoti yakamira sei so far ndiri ngona iri normal road regai timbona kumberi uko hanzi timgweri shupi timgweri ndiri tii pane timgweri iri kuyawo here kubhova vasikana pakanzi vanhu vekugweri 054 ende ndosaka uchinzwa ijesu chokwadi haagamuchigwa kwaakaberekwa chokwadi munozati timgweri yakawanda sei muno muUK kuita kufuratira avakazara kuita kufuratira ingo yakuseri kunemi muri kuya bhoa haya navaka reason utonyatso kuona kuti saka muri kundivingirei kuseri nokuti chindiro chinoenda kunobvawo chimwe zvenayasikana maoko anogesana hembe todzida kwanzi kureri kumabhini handizivi tiri kungoendako
muudze Lulu Edwards kuti ndasvika ngachiuya ndione. Udzai ghost rinonzi Lulu Edwards kuti naSIS MELLY kwai uya undione. Ndiri muarea mako kuUK. Edwards ana kwenda kujeresa. Lulu Edwards. Lulu Edwards ghost riri muno muUK. Oh, ndatomuona ndiani. Abhuyi. Anogona kuya kuti morosa uzotuza rimwe date akanga mati ndakakumorosai. Tichagomuziva kuti ndiani. Tisingazazi kuti ndiani. Ndo marobotso ya. Pane parikutwa. Parugadzigwa ro. Ndosaka vambofa. Hands I have some unwanted clothes. Hembe mukuzvona kandi BMK kwai ndine hembe. Tipe itukutodzida. Bobo, yes I am here. Kachida kuona motorway yacho. Noriwa anti uri kuno erewe. Nori uri kuno iwe. Anti uri kuno kuUK. Hands up, I landed in Manchester 3 weeks ago for the first time. I want to makera murukuya, makera ndauya nemi muhobo. Hobo ndauya nawo makera nasi vangu first time ngashitara chingosunda indi ndandishitovatungamirira pakufamba pakakunge ndakambouya. Ngoma kuti ndaenda pa anti kuEthiopia kuya. KuEthiopia kwa anti munoburuka taburuka ndikagara ndofunga 5 hours. Tichimira kuconnecta. Saka tapinda munikikiri muya airport tikanzi gate number 15 A15. Mberuko. Saka manje tikati A15 togara pa plus chikafu cheshoma shoma chatatapo tikati wanzara isu. Tikanoskana maji wifi vanoda nevarume vavoka. Tikati handei muchirestaurant. Pane restaurant inodhura iri paside pa street. Tikati handei pa restaurant. Mama kasara. Taenda pa tataimira vanhu kwai hando chika ndikati mirai ndinde kunokutsvagirai. Ndikati mirai ndinde kunokutsvagirai inini nzvimbo ndobva ndabata pasisi. Bva ndaenda mukoma kota bva ndanyatsobata stable rose rakazara. Tikati kula waiter ubata apa tikundotora timura muti kudzoka. Vatari tutana apa tina kana mari kutenga chikafu. Vanano tutana mvatauya tikati guys ngatitenge masamusa. Nochima mchidhura ka chikafu. Munodhura guys chikafu changa chitengera pa $20 zvichienda $20 chikafu chisangana nebasa rese guys. Masamusa ndo angachita $3 ari $2 ari 3. Tikati guys ngatitenge tachida ngopuwa password apa wifi. Tikati ngatingotenga mvura. Tikati apa vangu vachishika manje tikati ngatitenge mvura nemasamusa togara panapa. Anoona. Asta tata wanzara vamwe vazongotenga wavo zvimafried rice zvasina kunyatsobika zvakanaka vatagara. Panodhura vidu zvisingaiti. Ndo munhu woita motorway yacho. Panodhura zvisingaiti. Achazoyedza kuzairi nyaya yacho kuzvanhu zvanga zvichiitika murodi. Ishi. Achazoyedza kudzai chaiko chaiko kunyatsokuona. Tukuenda kumafruits guys ndokwati kumboenda kumagaba ebeans. Nasi ndifunga ndoti watenda ane 100 magaba. Ndadofanoisa pa site. Anouya necontainer. Asi kwa aninga ka expire mashua. Asi kusuku Africa tina zvaka expire isu. Inonzi ku expire. Kwanzi ndoda hembe dzemwana mukomana neti zvakutondipa order naiwe. Kwanzi mwana nomukomana 10 years 10 months. Kati zviri sei kati hana kutenga futi ticket. Zvakati. Ava ndoti murangura kudhara vana kati vanhu vangu vakareka kana kuti iwe kati kana usingauyi chingotenga ticket. Kana ngoti tumira 55 pounds achona ndimboida kuma charity shop. Ndakuya nehembe kai ndikuna ndakazvisadzira mafuta angu. Ndakazama varikuda mawigi guys, mawigi ndauya nawo. Varikuda mawigi ari ti azere. Mawigi guys aunga indi bonus na mawigi akufambira this time hamubhadhari hakuna zvokubhadhara inonzi postage. Mawigi anenge ari mudhuze. Yezo usototenga ticket nanhasi yezo tinotenda asi swaga unomba mari wori kutenga ticket yako hausi kungoda hako kutenga ticket yes hausi kuda ndo chokwadi ndomupe ndatoveko wekuma European countries murise aiwa siri right wekuno murise kwa Africa siri right asikana kwa weather kari kuso ukuona here roads dzekuno idzi guys roads dzekuno muri kudziona here